vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi mangadi zvenyu mukomana Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera unyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 30 years ekuberekwa. Mukoma vaya vainge vachiti rudo ibofu ndinoona sekunge vainge vachitaura chokwadi, nekuti pandakasangana nemukadzi wangu zvose izvo zvekuti iye mukuru kwandiri handina kana kumbogara ndakazvitarisa. Ndakangozviudzawo kuti let me give her a second chance, nekuti pandainge ndichitaura naye iye ainge achiti pari zvino nelife yandiri kurarama kana ndikangosanganawo nemunhu anenge ari willing kuti tinge tichingogara tose then tobva tavaka musha tose, inini handisisina kana basa nezvakawanda. Mukomana Nashi, inini mudzimai wangu ndakasangana naye iye paainge aine 30 years, inini ndainge ndiine 25. Pari zvino mudzimai wangu ava ne35 years, mukuru kwandiri ne5 years. Pose apo patainge tichiri mukomana nemusikana painge paine tuma issues, but ndaingofungidzira kuti marriage ndo ichazosolva zvizhinji. Red flags ainge aripo, but iye aite paakanyanya kushungurudzwa nemurume wake, because iye akauya nemurume wake kuno kujoni, then murume wacho ndokubva azotanga kuita zvechihure. Iye aiti hanzi murume wake aitosvika pachinzvimbo chekuti aitonotora mahure mbawa obva auya nawo mu1 room mumukuku imomo mavainge vachigara. Iye obva anzi chiburuka urare pasi, murume wacho obva azorara achiita bonde nehurereriya pambedha. Saka izvi anoti zvakanyanyisa kumustressa. At the same time hama dzaingomuti ramba wakashinga, ramba wakashinga. Ndo zvinoita mamarriages ose. Nekuda kwekuzama kuramba akashinga ndo paakabva azotangisa kushandisa doro kuti ange achibvisa depression, because it was too much painful for her. Ndokubva atanga kunwa doro nekuendawo kubhawa. Murume paakangoona kuti munhu ndozvaainge ava kuita akabva ashandisa advantage iyoyo, akabva ati handingagari nehure, ndokubva azomusiya. Then akazotanga kushanda kuzonosvikawo ndichizosangana naye. Inini pandakatosangana naye ainge akatobata bhodhoro rake, ndakatotanga kutoita majokes naye ndichiti ko shuwa munhu musvinu kudai ungaswera uchibata bhodhoro reblack. Ndipo patakabva tazoexchangeana mafone numbers. Iye aigara achingochema neni achingondiudza kuti kana ndikangogara ndawana munhu anokwanisa kungondipawo rudo I can change. Mumwoyo mangu I feel kuti I can change. Mukoma ndo pandakabva ndazomupawo that chance. Pandakamupa chance, this was against the idea yandainge ndakapiwa nemadzisawira angu zvekare nedzimwe hama dzainge dziri pedo dzichinditi this marriage it is never going to work. Asi takabva taita sekunge chainge takavanyadzisa, because hama dzainge dzakati munhu uyu haafi akakuzvarira, wazvitorera zvako chidhakwa. Worst of all, chidhakwa chacho mukadzi wacho uyo wawada kuroora mukuru kwauri. Dai anga ari mudiki kwauri taiti zvimwe kuda nekufambawo kwenguva achazosvikawo pakuchinja unhu hwake, but iwewe watoda chidhakwa zvacho. So mukoma iye akabva abatira pamuviri. Paakabatira pamuviri kana ndega ndainge ndisina kana kumbozvitarisira, because iye anoti upenyu hwake hwose uhwo hwaakararama achienda kubhawa aingoita zvekungorara nevarume nemaprotection. Saka aitoti zvimwe kuda maprotection awa andaishandisa anokwanisa kuzondikanganisa, sezvo vanhu vazhinji vachingoti maprotector kwanyaya kumashandisa for a very long time anozosvika pakunokukanganisa chibereko. But musi watakaribvisa protector mwedzi wacho iwoyo ndipo paakabva azoskipa maperiods ake, tikabva tatoona kutoti munhu ainge abatira pamuviri. Izvi zvakabva zvaita sekunge our love was true love and the respect ainge achindipa, but nhumbu yake as it was progressing ndo pandakatanga kuona kuti munhu uyu behavior yake yainge yava kuchinja. Ndakangozviudza kuti zvimwe kuda mahormones, but there was one day pandakadzoka ndichibva kubasa ndokubva ndaona kuti mumba, ndikanzwa kuti mumba mainge muine smell yefodya, zvichiratidza kuti munhu ainge abva mukusvika
ungasvuta fodya. Iye akabva aramba. Pandakaramba ndichingomubvunza kuti une shuwa here kuti ungasvuta fodya apa iwewe uine pamuviri? Mwana wacho akazobuda akakuvara, akabva anditi iwe mwana wacho nyangwe akabuda akaremara zvine basa rei newe? Ndikati zvine basa neni nekuti I have to take full responsibility. Ndokubva anditi regedza zvako kuramba uchingozvinetsa nekuti ndinotora full responsibility because baba vake ndinokwanisa kuzoenda ndikanomusira kuna baba vake variko. Saka mashoko iwawo nanhasi uno anondidzimba. Iye zvake akazongoti ndakangotaura ndakatsamwa, but naimi vanhukadzi zvinoita here kuti mukutsamwa unoudza murume wako kuti nhumbu yawakatakura haisi yake? Hazvina here mamwe maconsequences? Munhu uyu ainge asina umwe munhu here waainge achirara naye zvekare at the same time paairara neni? I am very suspicious pamwana uyu, just that handisati ndakwanisa kuunganidza mari yekuti ndinge ndichiendawo kuma-DNA. Asi nyaya yandiunza pano ndiyoyo yekuti behavior yake yakabva yazochinja kubva apo nhumbu yake payainge yava kuma-7 months. Behavior ndopayakachinja. Ainge ava kunditora sekunge ndainge ndisina kana basa. Ndaiti kana ndikadzoka ndichibva kubasa ndaitongowana munhu achitongoona zvake mamovies, kutomubvunza kuti komabikei, munhu aibva atokupindura rafu. Ndaiti zvimwe kuda zvichasvikawo pakupera, but mukoma zvakatongoramba zvichingoita worse kudzamara munhu achizono. Ndaitiwo kana azozvara maybe zvichaita nani, but zvakabva zvatoita worse. Right now atova munhu wekuti haasisina kana control, handikwanise kana kumucontrola. Apa manje ava kuita sekunge chikwekwe kuti ndinge ndichizvibvisa paari mukoma. Anonditi iwewe saka kundizvarisa kwawakandiita unoti ndini ndakapusa. Uroda kuti vanhu vange vachizofamba vachindiseka vachinditi ndakangonhonga mwana mujoni. Saka iye zvaanotaura anoti kana wava kusandida, kana ukaroora ndichakuuraya, ende kana ndapedza kukuuraya ndouraya mwana zvekare ndobva ndazviuraya. Mathreats awa mukomanachi. Ndaimboti zvimwe kuda kunyepa, then ndakabva ndazomboita move out ndikazoya pano pandava kugara right now. Ndakati ndauya pano mukomanachi, munhu one day akazongouya ainge akabatira chigubhu 2 liters chepetrol achiti dai wanga usina kundivhurira door ndanga ndichida kukupisira muno mumba. Apa akafamba pakati pausiku akabereka mwana kumusana. Ndakabva ndazongotaurawo nevehukama vakati handiti ndozvawaida, chingotora mukadzi wako as long as akakuzvarira ndo chakakosha. Chichengetai mwana wacho uyu wamakaita mose muri pamwe chete. But mashoko awo aakambondiudza ekuti mwana uyu usazvinetsa zvako, kana ndazomuzvara akabuda ari chirema, ziva kuti mwana uyu ana baba vake ende baba vake vanokwanisa kungomuchengeta. Zvinhu zvinongogara zvichingondirwadza. Behavior yake iya yekudhara yaainge akambosiyana nayo yekuenda kumabhawa, behavior iyoyo mukomanashi now yakadzoka, it is in full force. Sezvamuri kungoona mukomanashi kuti nguva dziri kuti past 10 mudzimai ndo paari kupinda mumba, iye ari kuti ari kubva kuBrai. But ndataura nevamwe vake avo vaanowanzo kuenda navo kuBrai, vose vari kuti vachaisako kuBrai ikoko samwe kuma past 4, umwe noumwe akabva adzokera kumba kwake. Ende vandataura navo vanga vachitoti isu tanga tichitomuudzawo kuti zvamurimi mogopfuura nekutavheni. Akatoseka akatoti asikana, regedzai ndinge ndichimhanya ndinobikira murume wangu. But tarirai muone mukoma, ndo nguva dzacho idzi dzapinda mumba. Even mavoice notes andakutumidzirai enzwai kuti ari kutaura zvinyadzi sei. Mukoma handichaziviwo kuti ndoita sei kuti ndinge ndichirovana naye. Dambudziko rake nderekuti kana nhasi ndikamurova anozonditaimira paya pandinenge ndakarara. Dzimwe nguva ndinozotomuka munhu akaisa banga pahuro pangu, kana kuti ndinozomuka mbedha wese watota adira bhaketi remvura pambedha.
so ndava kungoita zvangu stay away, just trying to keep my peace. Saka chinondirwadza ndechekuti pose apa anga ari kupi, mumba abuda asina kana mari, but adzoka akadhakwa. Izvezvi mukoma akadhakwa zvezvezvi kutotadza kana kuziva zita rake, kuti azowana umwe munhu here, munhurume amutengerawo doro ikoko kuBhawa. Ko azofamba seiko achibvako kutavheni ikoko kusvika achiuya kunoko? Zvinhu zviri kundishungurudza mumwoyo mangu mukomanashi. Makore adarika awo mukoma ndakamboita sick yedrop, ndikamubvunza kuti what is going on. Iye akabva angoti sick yedrop inokonzereswa neutsvina, maybe iwewe ndio usiri kugeza. Ndokubva tatotanga kutorovana paya. Haisiri iyo yoga mukoma, sick yakandirova kubva zvandakapinda naye mumarriage umu. Ndatova nedambudziko rekuti dzimwe nguva kana ndikaita bonde naye ndinobuda tumwe twakaita tupundu twakawanda, so tunenge tuchitushuka mvura. Izvi zvakatanga apo inini naye patakatanga kusangana pabonde tisingashandise dzeverero, zvekuti ndaigara ndichingotya kuti tukupundu utwu hatuzoafekti here mwana uyo ari mudumbu, but mwana akatozvarwa zvake ari fit and playful. Nanhasi uno mukoma tinongoti kana tikaita bonde zviya tukupundu tuya tunobva twaapia, tunenge tuchisosona sei kuzvonosvika ndichizonotutushura tunobva twazoserera. One day tunenge twatooma kana ndatutushura. Saka handichaziviwo kuti ndoita sei, handichazivi rekufunga. Ndibatsireiwo Vedare. Hei Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei zvakangoma hazvo veduwe, message yacho pavakaitumidzira so late at night. Ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichitanga nayo message iyi, even though kune backlog yamamwe voice notes asati aitwa type down, asi ndo nyaya yavo iyo. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi mudzimai wangu, she is 5 years older than I am. Apa anoenda zvake kuBhawa, anoenda kuBhawa asina kana mari, odzoka akadhakwa, kudhakwa bhachi asingazivi zita rake. Kuti anenge achining'iswa nemadzishamwari ake here kuBhawa ikoko, kana kutoti anenge achitonwiswa nevarume zvavo. Hatidi heri kuvarwadzisa mukoma vedu ava, but ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma sisi vangu ndava kutovatya kubva zvandakauyawo kuno kuSouth Africa. Sisi vangu vari kundirongera shamwari dzaBankuru, but shamwari idzi dzaBankuru dzinotyisa. Bankuru havana kana shamwari kana imwe zvayo inobva kuZimu. Even nevanhu vemuno muSouth Africa hapana kana umwe zvavo wavanowirirana naye, vanongowirirana nevarume vanobva kuNigeria. Dai kwanga kuri kunzi vanhuwo vanongoita sevanhu vari normal, but varume ava vanotyisa mukoma. Pose pavanotishanyira, even the first day randakasvika pamba pavo sisi, vamwe varume vacho vainge vachinzi they are coming to join my sister's husband and my sister for a dinner. Hanzi painge paine business plans avainge vachida kuita. I swear to you brother Nash kuti pamba apa paita kunge a movie yema-Nigerian, because varume ava vakauya nemotikari, umwe neumwe aiva nemotikari mbiri. There was one car yainge ine security guard, then the other car as well yainge ina driver the Nigerian dude. Vose vakauya mukomanashi vainge vari 5 kudaro, but vaiva nemotikari 10 zvekuti dzakatoshaya space yekuti dzinge dzichipaka dzose at the front house, ndokubva dzangolainiwa dzose mustreet. It was such a scene mukomanashi. Ndokubva tatanga kuheva that dinner, but paiva nezvimwe zvinhu zvaingoitika mukomanashi zvekuti kana ndega ndakatadza kunzwisisa. Vose varume ava mukoma vaingonditarisa nezorerya rekuti iwewe ndikuda kurara newe. Vakazoti vaenda sisi pandakangoda kuvabvunza kuti nai ko vanhu ava that are very weird looking
imi vanhu ava makatanga kuwirirana navo zvaita sei? But sisi vakabva vandita hash up vakanditi kana ukaramba uchindibvunza mibvunzo nhando unodzokera kuZim. Ndakabva ndangozviudza kuti I have to know my place. Now I am waiting to go to the university. Zvinoitika pamba pasisi vangu zvimwe zvacho zvinotyisa because ndinokwanisa kumbosiwa ndiri ndoga, ivo vanenge vabuda zvavo nemurume wavo, so ndiri munhu anofarira kuona maseries. Ndinozoti kana ndagara pasi, unlike pandainge ndiri kuZim, ndaikwanisa kuita binge watch a series throughout the day, but now kana ndikangogara pamberi pe-TV ndichiti ndinoda kuona anything, ndinobva ndatobatwa nehope. Pose pandinobatwa nehope ndinorota mumba umu muine murume anenge akapfeka garments re-red, but murume uyu anenge achibleeda. Murume uyu anobva azoya pandiri obva ada kuita bonde neni, ndipo pandinobva ndazorwa naye iye obva azomhanya achitiza. This thing, it has been happening over and over again. Sisi vangu ndinovatya because vakati one more silly question from you, I am going to send you back home and I'm going to turn my back against you. Ndinotya zvinhu zviri kuita. Izvi zvinhu zvinondivhundutsa mukoma. Ivo manje sisi vangu vava kutanga kundirongera mbinga idzi dzekuNigeria kuti ndidanane nadzo. Hanzi this is going to give her husband better deals. Varume ava so far vauya pamba vanokwana ivo kuita 3 vauya pamba seeking for my hand in marriage, but I cannot accept this mukoma. Handina kana kumbogara ndakaplana kuti kana nguva yangu yekuzoroorwa yasvika ndinge ndichizoroorwa nemurume wekuNigeria. I didn't plan that. Apa kumusha chinondirwadza ndechekuti ndakasiyawo boyfriend yangu nayewo achiri kuuniversity, so it seems as if my big sister, she wants to pull us apart vachindirongera mbinga dzavo idzi dzekuNigeria. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Yeah. Hanzi pamba pakaita line up, a convoy of cars. Umwe neumwe murume ainge auya kudhina aiva nemotikari dzake 2. Saka vakauya nemotikari 10 ndokubva dzaita line up pamba. Yo, zvakangoma hazvo veduwe.